Under the grass. No. Wait. Mastanza anonzi machi. Mahora Mudhara. Oh. Snake under grass. Unobiiwa. Yo. Mnemda chichikidzira vanira. Ndida kuenda ka. Mnemda kuenda kupi? Nonoze. Mnemda kuenda kupi? Medusa. Jwela rikosi Mudhara. Isa. Jwela rikosi Mudhara mahora. Apa pa mastanza mnemda kuenda. Mario. Seke. Yeah. Seke. Yeah. Check sense.